Dumelang bakhulu, the Nyame Tijan is here. I am back kungemsana. Nasi ndadzoka ndine nyaya iri kubva kuna tingati one of my favorite prophets. Zimbabwe pekanzi yakabika maprophets kune vamwe vanosove kuti ndinongovafarira so for no reason. So nhasi handisodonyanya kuiinterpreta nyaya iyi in a way yamuri kufunga imimi handiti, because dzimwe nguva tinogona kuzotyora context yenyaya, but ndinoda kungoiti turu mbijana tobva tapinda edu pane nyaya dzimwe dziri kunetsa handiti nyaya of the day dziri panapa, because maprophets vakajamuka this time around vakaita kunonzi kudya nduru. Right, nyaya iri panapa iri kubva nekuna prophet Obey Tichafa Mukanairi. That's the prophet Melontic Oras what a lot of people vanopa mazita akasiyana because nenyaya dzekuprofita kuti ndaona ningi wafa, ndaona ningi adai so, ende ipapo havana nhoroondo yekuhwishura, but panapa vane good news ne bad news about the situation that is about to happen in Zimbabwe. Saka regedza titangire pane yavari kutaura panapa, vari kuti I smell, I sense, I hear, I see true coup in Africa. African president resting shortly. I see an epoch of confusion and anxiety upon Zimbabwe. A very instrumental veteran resting in Zimbabwe. The nation of South Africa shall experiment massive ethical clashes. Surprise arrest in Zimbabwe. Veteran South African actor resting shortly. A South African hip-hop artist resting in cold blood. Zimbabwe sungura dancer arresting. Vapedza zvavo. Baba tichanzwirira this time. Ndikutaurira apa ndisoda kunyanya kuianalyze because ndandozviziva kuti ndakada kuitaura kuzoti ndinhingi munozonditi wakumonyorera chiprofita chevanhu, but tiri kuti ukaona mukuru ava kutaura tiri kuti batai mazwi, especially nesituation iri panapa izveso yekuti Hezekiah this Hezekiah that azodai so akadidi, pane zvakawanda zviri kuitika, ende nyaya yekuti Zimbabwe kune kuida kuitika, this is no longer a secret because even kuuya kwakatoitwa Mr. Ramaphosa vachingonopinda zvachiwande vatotaura kuti vakatosvika vachiti havasi kuzosupporta something like that. Even team racho riri papa they are aware kuti they are about to risk yakuda kutongonokandwa, but risk yacho they are not sure kuti zvinopera sei, but obviously vada kuriska nemunhu asingatyiko kuriska. Unongoziva kuti vanongomunzwa kwavo vachitotaura kuti kana pasina kuriska hapana kubudirira kana kuti hapana budiriro inganingirina. Saka regedza ndiregedze kuirebesa tibva tangonzwa zvekutaurwa panapa nevakuru ava because vanhu vakatsamwa big time. Zimbabwe ndiri kuita nyaya nevamwe vangu panapa, takagara edu takazorora, tiri kuti kuchikoro takanga tine mumwe mukomana akanga aine tsoka dzakareba chose, saka takanga tichimuti tsoka dzake mubhadha. Now airwadziwa chose, saka pakazongoyawo mumwewo ataidzidza naye akati aiwa, imimi kana muchida kuti munhu uyu afare asabhoekana mupei zita rine kachishoteni, so hamuchati mubhadha mubva mangoti mubhizi. Akarifarira zita iroro zvisingaiti kunzi mubhizi. Now panapa tiri kuti isusu kuti ZANU-PF naMnangagwa vasarwadziwa nevara rinoti Hezekiah, musaridana richiperera, ridanewo zvine kaneka chimunyati-nyati. Anoda zvechimunyati yemazuva ano kamudhara yamuona achingotamba nevana vadiki, mongoti heze vari pavari mese maZimbabwe, mongotoziva kuti president zvokuti dambudzo chakadaro izvi zvakapera, kwane zita nyuwani, mongoti mudhara heze dzichafara dzisingaiti muchanzwa vachitobhiga kana ivo vapana vechimafia chava vachitokutaurira kuti haiko zvino maakugona kuridana manje ende muchavanzwa. Itai izvozvo chete mimi, mungoti mudhara heze kana naiye nemadiri anoita mabhebhi muchamunzwa
pangosvikira chete ngezvimabhebhi zvangoti Heze asvika ka, Heze asvika ka. Nhasi ndiani ari kuenda naHeze? Mudhara wevana vazhinji uyu, mudhara wekushaya tsika, mudhara wekusazvibata uyu. Nyama dzaunyana kudaro dzinongoonekwa nevana vadiki, vazukuru vevazukuru vake. Mudhara Heze, ya anoda zvechidiki kaiwe, anoda kutowedzerwa makore kuti arambe achingova chimupfana, not knowing kuti kuta 90 years kupera. Ipapo mungatonetsana naye. Imi muchingomutaurirai muti aiwa mudhara, makore takuwedzera, unenge uchingova mudhara Heze. Munzwe nhema dzichabuda ipa. Inini am a constitutionalist. Handizombofi ndakateerera izvozvo. I shall persuade the persuaders not to persuade me. Zvinhu zvake ndezvechidiki kauya mudhara uya, muno muri kuzvinza. Anoda zvinhu zvechidiki stereki mudhara Heze. Inzwai kamunzwe kuti anoda zvinhu zvacho zvinenge zvine tumafanisi. So munhu wechidikiwo, so mwana mudikiwo. Nokuti munhu mukuru haaizombogona kuti abvunze kuti ko nhaiwe uri kuona sei nenyaya yeVenezuela? But Venezuela is very far away from us. Anoda mafanisi because anozviita wechidiki. So I don't know kuti vanhu inini hangu manzwiro andakaita ndeyekuti munhu aiparidza shoko aingoparidza, vanhu ndobva varitora vakaritwista vakariisa ikoko. Saka zvakutonzi mumwe munhu anofanira kusafira izvozvo kuti akaparidzirei shoko. Asi takaona vanhu vachiparidza, vachienda kumapositori, vachindoparidza, vachiita zvisiko. Kuchechi kunonzi haleluya, ivo vakanga vakuti pamberi nokubatana vakamira pamberi pemapositori. Vakaenda kumazioni kwana mutendi wavo unenge akupenga uyu mutendi uyu. Vakandosvika vakaita the same. Kana vamwe voparidza zvonzi wazoenderei kuchechi, vanongoda kuti vange variwo. So munhu wechidikiwo, so ane kagodo kokutiona sokuti kuda vaisi vakuda kutora mabhebhi. Aiwa, vaiparidza shoko, vanga vasingataure zvemabhebhi. Nikemi mamafia munorwadziwa neiko? Munenge musina kukwana wemi wapana imi. Makanzwa nani kuti vipi vaitaura mudhara Heze? Vanga vasingatauri Heze avo. Ende asiye mudhara Heze, ndimudhara Heze. But ndiye zvake, nango tikati haasiye ndiye mudhara Heze. Iro ratobata mudhara Heze. Ndiye chaiye mukatongo mudero chete nemadiri anoita zvinhu zvechidiki so izvi. Muchaona kuti rinobata, ende anotozozvitaura pakazara vanhu. Kuti President Heze anotozodeclare kuti haachadi kuti anzi ED. Anotoona ndezvechidharadhara. Mudhara Heze. Muri kutsamwa here vanhu veCape 3, vana mafia for ED? Watotsamwa ndati Heze, mudhara Heze. Heze, chimudhara chezvidiki ka Heze. Anonga mabhoye kana makaura.